munyika yeZimbabwe vanhu havana chakanaka. We've seen kuti yesterday was the day of sentencing yaNelsonchamisa anozikamwa kuti he is a Guruve serial killer. He killed masouls akawanda. He also raped vanhu vakanga vari innocent, vanhu vakanga vane mafamilies to look after, vanhu vakanga vachitarisirwa in a community kuti they've got a role ine impact yavanofanira kuita, but he killed all those people. Ndisatapinda mashoko buda panguva ina achitaurwa aiwa nevanhu pamusoro panoukwa kuti Dr. Amai Auxiliary Mnangagwa, the first lady of Zimbabwe, she visited her sentencing yesterday. Vanhu votaura zvakasiyana siyana zvaita kutoshamisa veruzhinji. Don't forget to subscribe, like, on the bell icon. We've seen Kirina Mjati, one of the under 2030 lieutenants, anoblowa nyara chiti. Mwana weMhondi NACHAMISA aenda kucourt kuti anotyisidzira neziso uye he presence nekuti Auxiliary chii chaangada kunzwa as if Edmond ndiye mhondi kutanga muZimbabwe. Ndo vaimutuma kuenda kukoti kunomutyisidzira kuti asataura. Ari kuda kunyatsonzwa chii chaizvo that is fascinated here. Ndo mashoko anachitobva panapa nana Kirina Mjati panguva inoyi zvionekwa kuti the visit yakaitwa na our first lady panguva inoyi yotogwa nepasipo panguva inoyi patiri kuona kuti they are now using it against her. Madevelopments ari kubuda panguva inoyi anoonwa kunzi as critics rises against the first family or the government. We don't see if there was anything bad tichiona the first lady achinoatenda, but panguva inoyi people they are now turning the story upside down vachikomenda according to what they think. Imbochiudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro penhau yaNelsonchamisa atoona kuti aiwa akapiwa makore akati kuti pamaccounts ake emhosva dzaakanga apara zvashamisa veruzhinji. Vanhu vakatongouya vakatokongolodera kuti iyi ndiyo inonzi life in prison chaiyo pabude. Pena comment section yedu zvafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiriko ichi. So subscribe, like, check on the bell icon.